Samson Rita Great Wish Dangerous by half a star. Kunyanya Zinomwe, kuna Creby na Joshua, kuna Kindom na Samson, na kuna Mata, nefurema kuva, nefurema razarezaroti, nechina yebwa, netsono dzandaisau, ichitendeka manokero, ndakusumudza utsi, wandakusimudza, tiri kutaura kuti mukadzi nemurume vane hembe dzataisau, vakufana kurambana. Ndozvataurwa negirlfriend yacho, ndozvataurwa negirlfriend yacho, nekuti akamitiswa nemurume wacho, saka ngavatirambana. Taakutaura pano kuti hondo kuhondo Samson Rita Great Wish Dangerous by half a star. Alright, Ignacio, tunotenda ndiria Jordan step in wish grow. Atenda John. Avo vamaona vari mumvura avo muporofita, ing'anga, vanoita zvese. Vane chiporofita chavakapa manheru chakatarisana nevanhu vari kuUK. Vakaenda kuUK, vari kuenda kuUK nevachada kuenda kuUK. Saka tatiti uye nevhidhiyo rachona paYouTube mukwanise kuriona makawanda. Don't forget to comment, like and share the video. Kune vasati vasubscribe, dzvanyai subscribe button kuitira kuti pese patinoenda mavidhiyo manyowani muwanike muchinoreceive notification, mubva maona nyaya dziri kutrenda. Vagara vakasubscribe tinoti welcome back to the channel guys. Hatisuda kutora time yakawanda, regai tinzwe kuti vari kuti kudini madzibaba. Mwari ane mufananidzo wenyika yakandionesa, nyika yeUK. Taona vanhu vari kuUK kwakuva vaikugara. Ndaona UK yavava kuti muigare maZimbabweni. Vanhu vatema vakaenda kuUK vari maforeigner. Ndaona UK yavava kuti mugare. Nyorai pasi mazwa angu. Ndaona vanhu vari kuUK mavaviwa neUK. Ndaona vanhu vari kuUK yavava kuti muigare. Taona vamwe vadzoswa kunyika dzavo. Kunyanya madhokta efeki, vanhu vakatenga masertificate ekuti muri manesi musiri manesi, vanhu vakatenga masertificate ekuti muri madhokta musiri madhokta. Ndaona kumberiko zvakuomerai. Jehovha handiti kana muchitemba mishonga yemunayo, kana muchitemba maprofita enyu mabatei zvakanaka, nekuti nevazhinji ndaona maomerwa neupenyu. Jehovha hatinitaure kudaro. Nhasi pachabatsirwa benzi rikapora, benzi rikayambuka pano nhasi. Ngatitepe screen sangana nechiremba chaJehovha toni. Dai Danish, dai Belo. Malaiki nekushare live. Ndikuona pane vanhu 7 vashairwa live apa. Ndikuda vanhu 100 vachashairwa live ndo vandatanga kuporofita vanhu. Ndikuda vanhu 100 vanoshairwa live. Kune vamwe wana hopo chimkonyo wayo vanenge vachita basa rekunituka paFacebook vachitaura zina basa wayo. Kana maropafadzwa mutaure mashoko aye muchitaura inhamo inopa kuti munhu ataure zina basa. Unofunga kuti wewe nezvandakaita inini ndikakura ndichikupindura pa-comment section undopenga hereni? Handipenga inini. Handipindura notaura zina basa paFacebook. Nhamo ikapinda mauri soka unonyora zina basa paFacebook. Nekuda kwenhamo pachinhambo chautoti undibvunze kuti Creby ndorarama sei, ndoita sei kuti Creby ndirirese zvauri kuita, iwe unenge uchinyora zina basa paFacebook. Zvitori nani undibvunze kuti Creby ndikuda kutorira sezvauri kuita ndoita sei, kwete unenge uchinyora zina basa paFacebook. Nhamo ikava mumunhu ka unoziva kuti nhamo ikakupfeka so unotaura zina basa. Zvitori nani undibvunze mazano eupenyu kuti Creby ndoita sei kuti mukadzi wangu aje achiguta. Zvitori nani undibvunze mazano eupenyu kuti Creby ndoita sei kuti ndirarame zvakanaka, kwete nyora zina basa. Creby ndoita sei kuti nditengewo mota, Creby ndoita sei kuti nditengewo hembe dzakanaka, kwete kuti unenge uchinyora kuti chimadzibaba ichi chichi iwe mugayambo yako, mugayambo yako nayasekuru vako. Unofunga kuti ndikazera ndichipindura munhu antaura zina basa paFacebook inini nezvandiri zvinezvi ndotoita mafeelings ekuti ndatukwa paFacebook, ndotoita mafeelings. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vakatenda naDj Sparks vakamubhadhara mari yekuda kudhisa inini vachitsvaga kuti Creby akatipindura tichaita mbiri. Nekuda kwembiri ane achizati wakapindurwa naCreby unoita mbiri, but ndakanyarara. Unzwa, ndakanyarara. Vanhu vakatenda nobhadhara Sparks akatora nguva yake yekuseta makamera ake so
munhu achitaura nezvangu inini but ndana kupindura bhozi ndakaziva taiwa ndorema kumudarika. Unzwa ndozotsetari tukura nchitaura vamwe vapfana vasina basa vanenge vanyora zina basa mucomment section. Nevamwe vanhu vanotadza vanenge vatadza kukechwa vautanga vanyora zina basa mucomment section ufunga ndopindura comment section ya. Handakana basa necomment section ini. Vamwe vanhu vanenge vatadza kukechwa vaona kuti kwai kuidza vari paposto vasiri kukechwa. Oti aiwa tashaya zvokuita rikatuke Creby. Vamwe vapfana vanenge vashaya mabasa vari kumarobhoti uko. Voti aiwa rikatuke Creby. Ufunga kuti ndingakupindura inini. Handirware ka inini. Andipenge. Nyora zita rako sene mune mutupa nenyika yauri tione mucomment section. Makorokoto. Ndataura ndikati UK itaona vanhu vari kuUK upenyu hwako omerai. Kana uri muUK tsvaga Mwari, kana une ng'anga yako ibate zvakanaka, kana une muporofita wako mubate zvakanaka. Taona vazhinji mapererwa nemabasa. Tikaona vazhinji matambudzika kuUK, tikaona vazhinji marambwa nevarume, tikaona vazhinji marambwa nevakadzi. Mukadzi ukamubata zvakanaka akatanga utsuka anotanga kudadira bhozi anenge akuona akanaka kudarika murume asinga akukanga mwajira rechando. Ngatitepe screen sanga nechiremba chematare. Dai Danish, dai Bello. Ndikuda kuti gore rino riri kutanga rinoerika. Ndikuda kuti poti chapinda gore rino yapo ndichataura newe ne. Uwe ngone testimony chitara baba Creby ini ndakatenga mota. Baba Creby ndakarorwa. Baba Creby ndakachata. Baba Creby mukadzi wangu anga akatiza akadzoka. Baba Creby murume wangu anga akaenda akadzoka. Tikuda ma testimony. Poti kusika pakati pegore rino iri muno ndichatenga kuitira muna matweze izvi. Ndikuda testimony. Handisi kuda vanhu vasina ma testimony. Ndikuda testimony kutanga kwegore rino iri. Ndikuda munhu anondifona charo chiremba chematare zvinhu zvangu zvakafamba zvakanaka. Chiremba ndaida uroyi ndaanawo. Bhozi ni uroyi ndiri kupa. Chiremba ndaida mbobo uri kushanda. Ndikuda testimony. Indakataura kuti indoita kuzvese dzasochona ndakaisa kadewa aka. Indorowa kwese. Ndiri ng'anga ndiri muporofita zvese ndofamba kwese. Kana uchida mbobo kana uchida rukawo pamunhu wako mukadzi adaiswa rukawo bhozi vakadzi mazuva ari kungwarisa. Mukadzi adaiswa imwe mhepo yekuti akarambana newe anongoita ngemombe mashanga achienda nenzira. Ngatitepe screen sanga nechiremba chematare. ACB Evageni kudenga napanyika. Ndataura ndikati tirikuda kuti vanhu malaika asvike pa 50k ndozotanga kuporofita. Ndoda kukuporofita kuti wewe uri kuti baba vasi baba vako. Kana request uchinatsoziva kuti baba vako ndi baba vako cheche. Bhozi ndichakutaura kuti indarodza mai vako vakudze kuna baba vako. Amai vako vakanyengwa nemukomana wemombe vakaita mimba yako. Nhasi handisi kuita zvokutamba. Ndichakuporofita kuna baba vako. Taiwo mai vako vakarara nazvanzi yavo. Uri mwana wazvanzi yamai vako iwo.